Afrika yedu. Chokwadi tiri kusurungurwa. Chino nyamasase yakauya. Tiri kufamba muchiedza chaMwari chinoshamisa Afrika yedu. Musakadzika. Mwari ari pakati pedu. Uye Jehovha Mwari hatisi. Shoko raakataura haridzokeri risina chinhu. Akati ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Akati ndakakupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada nepamusoro pesimba rose remuvengi. Hapana kana chinhu chimwe chete chingakukuvadzai Afrika yedu. Farai vaapostoli vaJesu. Mwari ari pakati pedu. Jesu Kristu yakaenda asi akadzoka ari muna Pauro mwaZhuafrika. Hapana chekutya. Hatityi kunyange varoyi, kunyange n'anga hatidzityi, masatanisti hatiatyi, nokuti tiri muna Jesu Kristu akatuma mwaZhuafrika. Afrika yedu. Jehovha Mwari akarwira Danieri mugomba reshumba. Ndiye Mwari akauya muAfrika. Jehovha Mwari akarwira Dhavhidhi pamuFilistia Goriati. Ndiye Mwari akauya muno muAfrika. Akati arwa naDhavhidhi achiudza Goriati akati, unouya kwandiri nemunondo netsvimbo, asi ini ndinouya kwauri nezita raJehovha. Afrika yedu. Zita iroro ndo rinokunda hondo dzose. Ndo riri kuita basa muno muAfrika. Riri kuita basa muno muVhau nemuFree State. Riri kuita basa muGauteng. Afrika yedu. Riri kuita basa muno muSouth Africa yose nepasi rose. Izita raJesu Kristu ndo rinokunda hondo dzose. Ndo zita rataunganira pano. Zita rine simba rekuti kana tichiridaidzasa izvozvi kune chaos kumizinda yemasatanisi. Zvavanzwa kuti pano paRezenzi yatine Sowe rePungwe vapindwa nechando. Izvozvi vari kudedera Afrika yedu. Nekuti basa iri vaida kurikonesa. Asi hapana anorwana Mwari akakunda. Hazviiti izvozvo. Vose vakarwana Mwari vakaparara. Afrika yedu. Nekuti kunyange muno muVhau basa rakarwiswa. Muchitarisirwa kuti muno muVhau muchasara musinganamati musina vaapostoli vaJesu. Asi Jehovha Mwari akaramba. Nhasi tiripo. Afrika yedu. It's Africa forward, never backwards. Hatidzokeri kumashure kunyange zvikaita sei. Ndosaka takaungana panapa. Vangataura zvavangataura vachirwisa basa irori. Vanganyora pamasocial medias. Vangainisa kumaredhiyo kunews kwose. Asi Jehovha Mwari uyu haakundwi nevanhu. Afrika yedu haakundwi nevanhu. Zvaari akadaro ari oga akatokwana. Afrika yedu. Hapana akarwana naye akakunda. Zvino ndo Mwari wataunganira panapa watiri kunamata. Watinoda kuti tisimbisane kuti musakadzika. Ivai nekutenda kuungana kwachaita pano. Ndo shoko randinaro panapa rekutenda kuti tive musimba guru raMwari. Musakanganisika nezvimwe zvinhu zvakawanda. Kunyange mhepo ikavhuvhuta sei, aiwa usakanganisika. Afrika yedu. Isu tiri kufamba tichitsika patsoka pakatsikwa nemuranda waMwari Paul mwaZhuafrika. Ndiye ari kufamba muropa reGwayana. Ndiye ari kufamba munzira inoropa reGwayana. Iye ndiye watinotevera. Akatidzidzisa manamatiro. Hapana chatisingazivi. Hapana chakavanzika pakutuma kwa Paul mwaZhuafrika. Aidzidzisa pamisangano pamagumano. Vanhu vose varipo vakuru navadiki. Mabhishopi navafundisi, vakomana nevasikana, tichiziviswa kunamata kwaMwari kwechokwadi. Zvino hatingabirwi Mwari uyu Afrika yedu. Nokuti tinomuziva manamatiro atinofanira kuti timuite. Nekuti mudzidzisi watinoziva mumwe chete anonzi Paul mwaZhuafrika. Ndiye mudzidzisi akatodzidzisa. Tiri kufamba pane zvaakadzidzisa Afrika yedu. Saka ukada kuuya kwandiri uchindikonesa, ndinokudza kuti masamba adini asiyana Afrika yedu. Nokuti evhangeri haina kuvanzikai. Yakarwiswa kutanga kwaJudha. Ushe hwaMwari hwaida kungopambwa navapambi vachida kuhupamba nesimba. Saka hatikadziki kunyange nezviri kuitika nhasi. Vari kuedza kuda kuhupamba nesimba. It's continuation yebasa raSatani. Asi Satani ndiye atarwa panapa nemuimbi kuti akatokundwa pai mutemberi Afrika yedu. Nekuti Shilo yakatopenya zvichitarwa naBishop Tekeshe achiona chizaruro cherwiyo rworwuru. Anoti akaona nyika yose ravarima. Anzi ranga riririma kwazvo kuti waiti kunyange ukasumudza chimuno chake wakanga usingaoni. Anzi raivarima raibatika kwazvo nemaoko kuti iri irima iyi Afrika yedu. Anzi kwakaonekwa murume akanga akapfeka zvinhu zveun'anga kana kuti zvemadhumbu ari kumabuda zuva akabata uta nemiseve. Achibva apotsera uta hwake murima muya. Uta hwake hwaiti huchifamba hwaibudisa kanzira kadiki diki kaingoita sekachiedza. Asi zvanzi uchinowira pasi kudai rima riya radzoka Afrika yedu. Akaedza paakagona napasi nyika yakaraba ine rima.
Africa yedu. Anzi ndichibva ndazoona murume akanga ane ndebvu chena, akapfeka magarments aine fuko akabata tsvimbo. Ndo akatanga kuimba yeye. Anzi musoro wake wakaita sekuti wapotserwa uchipinda nemukati merima. Africa yedu. Anzi mukaita mugwagwa mukuru wechiedza. Pakanowira pasi musoro yanzi nyika yose chibva yaita chiedza. Africa yedu. Ndo pakachiona shiri mbiri dzakanga dzichibva kumabuda zuva dzichimba rwere rwokuti Shilo maiona. Africa yedu. Zvino Shilo ndo ari pakati pedu. Zvakanzi tsvimbo yosha haingabvi kuna Judha kana mudonzo webati pakati petsoka dzake kusvikira Shilo adini auya. Ndudzi dzose dzichamuteerera iye. Zvino tiri kuteerera kuinzi raShilo. Hatiteereri kumanzwi evanhu. Africa yedu. Nokuti akatumwa ndipo umwe zvaAfrica. Akatumwa naShe Jesu. Ndiye anotaura zvatinonzwa achishandiswa naShe Jesu. Africa yedu. Vamwe vavo variko vanotaura vachitaura zvakasiyana siyana. Asi vava havasi kushandiswa nani? naShe Jesu. Isi tinoteerera anotaura mashoko atinonzwa asi achishandiswa naShe Jesu. Africa yedu. Hatiteereri vanhu vose vose. Tinoteerera anoshandiswa naShe Jesu. Ndiye akatumwa poumwe zvaAfrica. Africa yedu. Verenga. VaEfeso 6 verse 10. Yes. Numbi dzomukristu dzokurwa nadzo. Ya, nokuti kuungana kwataita panapa tiri kutsvaga zvombo zvekurwa nazvo. Watinorwa naye ndiSatani. Tauya kuzopfekedzwa nhumbi dzokurwa nadzo. Isu tinorwa nemunamato. Africa yedu. Sezvatiri kutoita ipo panapa. Zvinhu zvaMwari zvinoita sezvisina basa asi zvine basa. Zvinoita sezvisina simba asi zvine simba. Africa yedu. Mwari akasiyana nebhazi. Nokuti bhazi kana richiuya tinotorinzwa richitotinhirawo kuti bhazi raakudini raakuuya. Kana rapfuura tinotorinzwa kuti bhazi rapfuura nokuda kwokutinhira. But Mwari kufamba kwake kunoshamisa. Mwari anofamba zvinyoronyoro. Is very silent. Asi achifamba musimba rake guru. Africa yedu. Kana atosvika anenge atosvika musimba rake guru. Zvokuti vamwe vangashamisika nazvo kuti wai pasingaridzi magitari, wai pasingaridzi ngoma. Aiwa. Asi mweya mutsvene waMwari unotori pakati pedu. Ari kutoita basa izvozvi. Vanorwara vari kutoporesa ipo pano izvezvi. Africa yedu. Vari kutotsvaga vari kutiwanisa pano izvezvi. Mwari ndo zvaari. Haiti mheremhere. Is very silent. Anotosvika otoita basa rake. Vanhu votonunurwa. Vanhu votoponeswa. Africa yedu. Zvino panapa tava kuzopfeka nhumbi dzokurwa nadzo dzatakadzidziswa nemutumwa poumwe zvaAfrica. Verenga. Pakupedzisira. Yes. Ivai nesimba munashe nomusimba rake guru. Tiri panguva yekupedzisira. Shoko rakati it is time of the end. Ndikataura chechiti Mwari waAbhurahama nyika yakudini yakuguma. Pfekai nhumbi dzokurwa nadzo. Ivai musimba guru raShe nemusimba rake guru. Africa yedu. Ndosaka taramba kuvata mudzimba dzedu dzine mibhedha yakanaka nemachiya akanaka kwazvo anodziya kwazvo. Tikati kwete, isi takasikirwa naMwari kuti timunamate. Zvisikwa zviri kumusoro kudenga zviri pachigaro choushe hazvizorori masikati neusiku zvichiti mutsvene mutsvene mutsvene. Africa yedu. Zvinokuda kwaMwari ngakuitwe panyika kufanana sezvakunoitwa kudenga. Saka isu hatizorori pakunamata Mwari uyu. Aiwa hatineti. Kunyange vakaramba isi tinongodini tinongomunamata. Kunyange vedzinza vakaramba isi tinongomunamata. Africa yedu. Nokuti Mwari uyu mukuru. Tinoziva kwatiri kuenda nekwatiri kubva. Tinoziva kuti tiri vaeni nevapfuri pane ino nyika. Musha wedu uri kumusoro kudenga. Jehovha ari mhizha nemuvaki wawo. Asi hakupindi chakaipa kunyange chingava chimwe chete. Africa yedu. Isi ndo zvatiri kunamatira izvozvo. Tiri kunamatira kuti tipinde kunyika yedu chaiyo chaiyo. Pano panyika tiri vaeni nevapfuri. Zvakatarwa namuparidzi achitaura ari paJerusarema achiti ndakazviunganidzira pfuma, ndakazviunganidzira sirivheri, ndikazviunganidzira ndarama, ndikazvitsvagira vaimbi, ndikazvisimira minda yemizambiringa, ndikazvicherera matsime. Africa yedu. Ndikatsvaga zvinhu zvose zvandaifungidzira kuti zvingagutsa mweya wangu nemeso angu. Asi ndakaona kuti zvinhu zvose zvandaidzinganyza nazvo hazvina maturo. Kwakanga kuri kudzingana nemhepo. Africa yedu. Chinhu chiri special pamazuva okupedzisira kutsvaka Mwari. Ndo zviri mufashoni. Munhu ana Mwari ndiye ari very special pane ino nyika. Africa yedu. Nokuti adzikana wangu Jesu ndakwana nezvinhu zvose zviri pano panyika ndezvangu nezvinoya ndezvangu. Vana Michael Jackson akanga ari mabilioneya vachiti every car yapinda malatest cars vachitenga vachienda kwavaida nemari dzavo. Asi vakafa vakaisiya ino nyika. Mari yavo vakaisiya.
Maria vaivapinzi denga Afrika yedu. Anotopinza denga ndiye wachaunganira pano. Ndiye mwene wedenga Afrika yedu. Iko zvino vari kurwira pfuma yake, vari kurwidzana vachivhutirana. Ndo zvakatarwa naMuparidzidzi hazvina maturo izvo zvezvi kudzingana nemhepo. Zvinoisi panapa tauya kuzotsvaka chakakosha, chipo chakakosha ndiMwari Baba uri kumusoro kudenga. Kana waona Jesu wakwana nezvinhu zvose. Zvino ndo nhumbi dzataya kuzotsvaka pano dzekurwa nadzo verenga. Ndokumbira muchazipe. Titext. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari. Mugone kumira muchirwana mano adhiabhurosi. Nokuti hatirwi nenyama neropa asi navabati navane simba namadzishe enyika eri marino nemweya yakaipa yedenga. Saka tora nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa. Nokuramba mumire mapedza zvose. Naizvozvo mirai makasunga zvivuno zvenyu nezvokwadi. Afrika yedu azvitorai nhumbi dzose dzaMwari dzokurwa nadzo. Tauya pano kuzova equipped nenhumbi dzaJehovha dzekurwa nadzo Afrika yedu. Chakaita kuti tikunde hondo iyi yakauya ichida kukanganisa chechi. Chikonzero ndechekuti Paulo mwaZvaAfrica akatipa nhumbi dzaMwari dzose dzokurwa nadzo Afrika yedu. Tikava nezivo yekuziva kuti aiwa iri razano raniri raSatani Afrika yedu. Satani achida kukanganisa chechi yaJehovha. Tikati takuziva ndiwe Satani Afrika yedu. Zvino tiri pabasa irori rokurwira chechi yaMwari. Tiri vamiriri vake Mwari pane ino nyika. Zvino tauya pano kuzoshonga nhumbi dzose dzekurwa nadzo. Kureurura pamberi paMwari kuti mweya waMwari ugare matiri Afrika yedu. Ndo chinhu chakakosha ichocho. Ndo ukama hwakanyanya kunaka pamberi paMwari. Ndo nguva yatichapiwa panapa yekureurura nekutenda zvatakaitirwa naJehovha Mwari. Kana tareurura tazvinatsa Jehovha Mwari anobva atipa nhumbi dzake dzose dzekurwa nadzo Afrika yedu. Kuti kunyangwe kana tadzokera kudzimba, kunyangwe tichifamba munzira, kunyangwe urenge usiku, Satani akada kuya nenzira ipi zvayo, tinenge tichimurova home and away Afrika yedu. Nekuti nhumbi dzacho tinenge tinadzo. Nokuti hatirwi nenyama kana neropa, asi tinorwa nemweya yakaipa. Tinorwa naSatani Afrika yedu. Nokuti Satani mweya is a spirit. Tauya pano kuzotsvaka Jehovha kuti Mwari atipe nhumbi dzokurwa nadzo dzake iye Mwari. Nokuti isu hatisi chinhu kana iye asipo. Iye ndiye anototibatsira pabasa iri rokunamata Afrika yedu. Akati ndinemi mazuva ose kusvikira paguma kwenyika. Hapana kana chinhu chimwe chete chingatikanganisa. Basa iri rakarwiswa iri kubva kwaJudha. Jesu Kristu kunyangwe pakuzvarwa kwake hazvina kuva nyore. Vakatotsvaga kuti vakanganise kuti asava pane ino nyika. Asi kunyangwe zvakadaro evhangeri yakakunda. Nanhasi yakauya muno muAfrica. Iri kungokunda uye ichagara nokusingaperi Afrika yedu. Nekuti shoko rakati uswa hunooma neruva rinodii rinosava. Asi shoko iri rangu richagara nokusingadi nokusingaperi. Nekuti shoko ratakaunganira panapa ndiJehovha. Jehovha ndiye shoko Afrika yedu. Zvino ndo wataya kuzotsvaka. Chinodikana kusumudza moyo nekutaura naye. Kuna Mwari zvitaure netsitsi dzako dzose uchimudzaye zvinodini zvinokumanikidza. Tauya pano kuzotsvaga ukama naMwari. Akati garai mandiri neni mamuri. Sedavi risingagoni kubereka zvibereko roga kana risingagari muzambiringa. Kana Jehovha Mwari asipo hatisi chinhu Afrika yedu. Iye Mwari pachakewo haana nhomba nevanhu. Kana vanhu vasipo Mwari anorarama. Asi kana Mwari asipo isu hatidini hatirarandi. Saka tatoya panapa kuzomunyengetedza kuti Jehovha Mwari ngaaburuke. Mweya wake musete ngautibatsire. Ngauburuke zvino nesimba. Ngauye kufanana kupenya kwezuva. Kuti avhenekere mwoyo yedu. Aonese kuipa, aonese rushawashawa. Aonese nezvirwere zvose Afrika yedu. Ngauye kufanana dova rekudenga. Kuti kunyangwe mwoyo isingaberekeri panapa ive namapudzi Afrika yedu. Mwari ngauye kufanana njiva yedenga. Ativhumbamire namapapiro ake erudo. Tauya pano ndosaka tamukumbira tikamudaidza kuti Ishe taungana munomba yako. Uya newe zvatapinda Ishe mberi kwako. Mwari anoshamisa. God is omnipresent. Ari pose pose. Asi kushamisa kwake akati ndinoda vanondida vanonditsvaka. Nemwoyo wose anodini vanondiwana. Kunyangwe ari pose pose asi Jehovha Mwari anoda kutsvaka. Ndosaka maona tasiya dzimba dzedu. Tichiuya pane rinosowe kuti timutsvake. Kana tikamutsvaka nemwoyo wose tinomuwana Afrika yedu. Nokuti Mwari akadaidzwa anosvika.
anoda kudaidzwa zvichibva pamoyo. Mwari haadi kunamatiwa nemuromo bedzi, moyo yedu iri kure nani naye. Kumunamata ikoko kunamata pasina, ndo kunenge kuri kudhireva zita rake pasina. Zvino Jehovha Mwari ati haaregi kuzopa mhosva avo vanowanikwa vachireva zita rake pasina. Zvino isu tauya panapa kuti timunamate, timutsvake, timuwane, tigadzire ukama hwedu naye. Haadi chakaipa, tizvinatse, tikumbire kwaari, tizvireurure Afrika yedu. Atizvitaure netsitsi dzako dzose uchimuudza iye zvinokumanikidza. Panapa usumuka, ini Mwari ndinomanikidzwa neupombwe. Jehovha Mwari ndibatsire, ndiitire tsitsi, ndipe simba rekukunda upombwe Afrika yedu. Ini ndinomanikidzwa namakuhwa Jehovha Mwari. Ndatoya pamberi pako ndinokumbira Mwari undibatsire. Ndozvatafambira panapo, tigadzire ukama hwedu naye Afrika yedu. Kana tadaro moyo yedu yanatswa, anenge ava kugara matiri. Vanotiona havachaoni isu vavakuona Mwari, vanonzwa tichitaura havachanzwi isu vavakunzwa ani Mwari Afrika yedu. Saka simudzai moyo, ive nemufaro. Haisi nguva yekuvata inoi Afrika yedu, ndonguva yakataurwa naJesu. Aenda nevadzidzi vake kunonamata, vadzidzi vakatora nguva yake yekunobatwa nekurohwa pamuchinjikwa yakusvika. Akavaudzwa kuti akasvika pavari akana vavata. Saka ndinoshamisika kwamuri kuti mavata kudai, asi dai varamba makasunura, varamba makasunura, nokuti pamwe mungapinda pakuedzwa Afrika yedu. Saka ino inguva yekunamata, haisisiri nguva yekuvata, nokuti inguva yekupedzisira. Kunyangwe Satani asumukawo nesimba, nokuti ari kuziva kuti mazuva ake akupera Afrika yedu. Zvino ari kuombawo seshumba inotsvaka chaingaparadza. Zvino isu tauya panapa kuti tipiwe zvombo, tipiwe nhumbi dzokurwa nadzo dzose dzaMwari Afrika yedu. Zvino vanenge vazarura mwoyo yavo, nhumbi idzodzo vanodziwana pano. Kunyangwe pavanenge vachifamba, kunyangwe riba rikavarwisa, havashaiwe mwenje. Ishe Jesu ndiye anenge ari mwenje wani wedu, tinokundiswa naye Afrika yedu. Mwari akomborere kudziswa kwedama rake zvino kusingaperi. 54 Simu dzako